thoughts. Huh? Why? Why was Gadi? Huh? Why was Gadi? Speak up. Who are you? Ano China. Ano China. China. Nay, Ano China Nay. Ano Mati Mubama Kemaswozo. Ano Mati. Sagati Kushaida. Nay, I'll be ready. Kunwati Kudada here nay. No, Papa. Ah? No, Prophet. In Zoyo. Kanawanga Osigan with him, Bamako. Kupanas. Yeah. Kupanas. Yes, Papa. Uchashaina Uchinwati. Yes, Prophet. Ah. Yes, Papa. Ndakuwezera shuga yacho. Ndowezera ere shuga. Wakulai Baba. Ndowezera ere shuga. Yes, Prophet. Shuga. Shuga, Papa. Anabiwa. Ha? Anabiwa. Nani? Ano do ana kuroje. Yes, Usmanu Chibenga. Ah, imi dimwa nani? Ah. Ha? Chibaba kitani bake. Mro wa kizana wake. Yeshe shiba kupaka tora bana bake bati batendera zvinonaka. Ah. Usmanu ana kutora. Venya ana kutorwa. Eh. Saka chaka kukauriza. Ane favor ndo saka auya kuno. Aivo vakurinde vane favor. Ha? Vane favor. Ayo favor iri pari uyu. Kakoso, kakoso vane favor. Vane favor. Amen. Kana vanhu vachikuitira favor, havasiriwo vaita favor. Favor iri pauri. Ah, I increase the favor. Vavakizana vane jealousy and hatred. Right now, paralyze in the name of Jesus. Paralyze. She's free. Somebody celebrate Jesus. Magadi. Magadi. Hansi muri kushaina ne sugar ne tea muchimwa tea bamba zviri pamba senge. Hansi muri kushaina nokumwa tea. Tea yangu chipa mazuwa hanu ya imbo shainizi. Hansi muri kunwa muri panzeri muri kuita senge. Hanu ni ya bomba. Kwa wari kuona senge kuti muri kunwa tea every day. Wanani? Ha? Wari kumbere ngwao. Kwangozo ndo kupi? Kwani? Hansi kunonzi kwani kwangozo, kunonzi kwi? Ndo wanga shindo shaina. Ah, ndi kungotaura ndo kupi kwangozo. Aiwa mukuru wekuchechi kwedu. Ma, ndiani? Ndi mprista wekuchechi kwedu. Wangozo ndi mprista wekuchechi kwenyu. Eh. Okay. Is him. All right. Okay. Oh, you brought her here. Wow. There are witches, a lot of witches. Kune varoyi vakawanda. Varikuda ku varikuona favor iri pamuri. Varikufunga kuti munofeverwa. Saka vanga vachikuataka. You are free. Thank you, Jesus. It is done. You are the priest there. I salute you. No, church, let's salute this man. Yes, Papa. Stand up. Stand up. Stand up. Stand up. Stand up. Vanga ane vafundisi vangatora vana vavo vesangano kuuya navo kune imwe chechi. Ha? Haisi hama yavo but kungoterekai vanodilifa. Yes. We salute you.